mukomana takasangana pamararano wakabata kumonekano uchituruka nenyika uchitsvaga pekogara uchitsvaga pekomara oyo oyo my babo oyo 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 takakwichidzira mwenje nemazwi akatora mwoyo wangu nyeredzi dzikabuda dzikatinyemwerera tikafara nekutamba nyeredzi dzikabuda dzikatinyemwerera tikafara nekutamba oyo oyo my babo oyo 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 nyeredzi dzikabuda dzikatinyemwerera tikafara nekutamba nyeredzi dzikabuda dzikatinyemwerera tikafara nekutamba simukai mukomana takasangana pamararano wakabata kumonekano uchituruka nenyika uchitsvaga pekugara uchitsvaga pekumara oyo oyo my babo oyo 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 chidzira mwenje nemazwi akatora mwoyo wangu nyeredzi dzikabuda dzikatinyemwerera tikafara nekutamba nyeredzi dzikabuda dzikatinyemwerera tikafara nekutamba oyo oyo my babo oyo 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 mukomana takasangana pamararano wakabata kumonekano uchituruka nenyika uchitsvaga pekogara uchitsvaga pekomara oyo oyo my babo
Takapwichizira mwenje nemazwi akatora mwoyo wangu, nyeredzi zikabuda zikatinyemwerera, tikafara nekutamba. Nyeredzi zikabuda zikati. That's what. Chachaya. Mvura kuwana. Mvura kuwana. Mvura oye. Imvura hapa hii. Imvura hapa hii. Maybe over 4 meters. Hiyo pale basi ngikawandiza baba. Mvura hivi. Shama. Ira. Mvura kuwana. Sana njukuza mvura iri paduze mjiramo. So. Pamungaidwa. Right. Chibada meditating. Welcome to Zimbabwe. Welcome to Mashonaland East Province, Wedza District. We've been working on establishing a solar system here, irrigation for this community, for this village. We are done. We are done, and they're happy. They have water now to sustain themselves. We moved to another village. So village by village, we are doing it. It's Zimbabweans that will actually transform other communities. And there's always that notion that it's NGOs, someone from abroad will have to come and rescue them. But no, it's another Zimbabwean, it's another villager who will do it. So we are seeing it, rural transformation, it's coming to reality, and we move to another village to help them as well. By the way, my name is Taku Mutefa. Thank you for supporting our rural content.